guys, oh my goodness, look at this. Tarufa icho mozviona uya padhuze saka urufa nemazenge edu foiwayo plastering saka zvakaitwa pezvekuti patakapresenta for mazenge edu zuro pakabva pangorufiwa nemazenge awo 4 then kwakuplaster side ndokuwedzera parapeti yedu kuti panyatsobuda zvakanaka kwakurufa pamusoro yeshamwani kwabva vadii varufa uya munomukati uone waona manje masteps edu munomaona manje izvo zvatingaoma zvaoma ndofunga izvozvi pachazoplastiwa pachigadziriswa topinda munomukati. Look at this. Ipeatopera guys semfani guys hoi uya zvebhidhe nei wakagarire pazhe pavo ndaripo wotiona manje roofing yedu tatova mukati meshedi kwasara side ndosakangorufirwa but very soon tine pane patorufiwa saka ndachimboda kuradzai patave izvozvizvi nemudhuri wedu for mazenga tikapresenta atorufiswa kudhara ndekusaidi kwacho uku kwatotanga kureva kuti rimwe divi rinototangwa izvozvizvi manje so then ma-airvents ndo atatisina kukambendera patikambonge tichitaura saka ma-airvents edu nomala anoita dhona pepeya then kune zvimwe zvinonzi zvekuisa umu memahwindo umu hatina kunge tazvitaura ende handitozivi kuti zvoita mari nezvekudaiwo so zvachonyi handizivi zvakasika chanotarisa then kune ava not for paint yekuti tisiye bedu yakanyatsa kushongedzeka nekala yedu yaya yetinosingoita teda rufensi tupi yedu nomali kana ndisingakanga saka nawanzoti $25 kagaba kacho uyezve bhaketi repedi rakambobvunza kuti interior inoita mari zvikanza kwa $33 if I'm not mistaken mati ndakanza kwa $50 maona takutora kuti ama-extra ma-luxury takutora nezvavo kuti kwepesa since project yedu yakakunosvika pakudi pakupendereka ndizverasi zvatokubuda yakatasa zvakuri etinokunaera kuti toti mapipi etinokunaera kuti toti mapipi etinokunaera kuti toti mapipi etinokunaera
Because you are Peter, don't do I? Nokutendai. Rambai makadaro kuti imba yedu ipere. Tigone kuwana pekugara nepekuvata. Tinokutenda zvokwadi rambai makadaro zvipere nependi yare hwaive yemutipe zvinake. Amen. Notenda. Judha tauratiwe. Munomuseka tani izvo. Rambai makadaro. Ndinozvikudza izvi. Tazvitaura. Kufara singabhiliwa nangu. Ndinotenda zvokwadi zvamaita. Chipedzisai basa rapo. Vatopera nemagirazi nemawindo nekuisa key do dhuma imba yambuya yenyu yanaka zvokwadi uye ndopa kutenda izvezvo vane zvamunondiitira. Ini ndangogara handingakwanisi kana kurima kana kudii kutofamba ndototambudzika. Uyezve ndinotenda hangu ndinongoona dzimba dzambuya zvadzakaita anigwa marangwanda ega ega inoiko zvino zvitoonekera zvatodzima uyezve zvanaka zvanda ndisingambovhunduki zvanda ndisina kana mweya nazvo ndingotofunga zvokukwadziwa kwangu ndinokutenda zvo chingoti nanhaka nobonari mvura ikanaya tachingoti nhaka handisari nezvikuru zvangu zviviri zvina dhunda natrinity zvokwadi veshe ndinokutendai nokuti vanhu vakandibvira mwana manzira wakanditangwa wakanatsa chaizvo chaizvo nemashamarians akai kuzondivakira akai kuonawo vakaonawo kuti zvokwadi mba yangu yakasakara mba yangu hai yakasakara yasakara
ndabya mukadzi chaite Mamukadzi. ndakakasi mukadzi ndangoti ii inodhara yangu chai ndangoti baba tipo aminawo tinongofiramo nababa vakangovatawo zvakaita mukadzi vakangoti je vakangovata ino mwari akazamana ekendiorodze mudharo yasareiyo mhaka yake hatizvo ake ndinokutendai chaizvo uye zveni mwana manzvera uyu handizivi kwakandibvira namashemarians ake vakandigadzirira bezvanowa kufara chaizvo chaizvo Yakutopera kaimba iyi. yatopera Makutogara pamvuri penyu makusenzaizvo. Pamvuri. Makagadzirwa chipenjika chekuti munobuda mbichana muchipinda. Ndogara nese zvose zvisikuzvishanda kutiko ndogara ndoti ndingotarira wese afanire inomboita ambovzo dai maipinda mukati mwoyo wangu maana kuti mai vari kufara zvokwadi nopakutenda angu ndotenda chaizvo mwari une simba itinekunda kana kuti toti makwikwi itinekunda kana kuti toti makwikwi itinekunda kana kuti toti makwikwi makwikwi tinokunda kana kuti toti makwikwi makwikwi tinokunda makwikwi tinokunda makwikwi tinokunda makwikwi tinokunda makwikwi tinokunda Ndiani waronga kudoi Mwari wakanaka ndiani waronga kudoi Mwari wakanaka ndiani wavakoiso Mwari wakanaka ndiani watenga mazee Mwari wakanaka ndiani watenga matani Mwari wakanaka ndiani watenga maglasi Mwari wakanaka Mwari wakanaka Mwari wakanaka Mwari wakanaka ndiani waona Mwari wakanaka
Bye bye.